It's a celebration. But for 1974 akave amai vemhare akave mudzimai akakwana vasingaende kuchecha zvero zvearamba muri zvidhori asi ava amai vakati amai chaivo zvinotogoda zvakada kutenda ndoda kutenda vana aiga ndoda kutenda makatipa mudzimai anga akanaka ndogoda kutenda ndakutenda vana ndoda kutenda vana vakabata pamwe chete naika urwere hwaive husiri nyore hauna kutanga nhasi ndizvo hwakatanga ivinose kuvatataya asi vana vakabata vana vakaita semukugona kwavo ndoda kutenda yana chete vakaita basa rakanaka pamusoro pemusikana uyu ndogoda zvakada kutenda ndogoda zvakada kutenda kune hama dzedu dzose dzatakaganisana nadzo kubvira imi vekwamutsvairo vese vatigere navo maita zvenyu matikuku matikohani taungana tikaita chinhu chakanaka kuzuva ranhasi maita zvenyu ndoda kutenda mazuva anowanda ndeekutuka ekutenda its only thank you naika vanhu vakuitirei zvakanaka matitange tibva pano fushoni dzakutsvaka wotinokanya iviraaamurohwa pano ndine vanhu vanondiposhera naika ndoda kutenda vakwasha vedu ndoda kutenda vakwasha akuenda nevamwe venyu thank you naika makatichengeta kubva tiri vadiki kusvika nanhasi thank you very much vakaita zvenyu naika vakwasha vakutenda ndisingakanganwiwo zvakare ana amai vangu vanoda kutendwa nokuti ana amai vangu vatsvakumoto handiti
ana mai vangu vatsva kumoto ana mama thank you ana mama ana mai vangu ndo vanga vachibika vatiitira basa rakanaka tozoda kudetsera nevaroora naika varoora vanoda kutendwa vasipo ivava zvinhu hazviita sei hazvifambanisi yes vaita zvenyu varoora haidika rambai muchita basa renyu togoenda kumberi nebasa renyu tichibva pano tese tichaenda kumba ku154 vhito tichibva pano tikuenda kumba handidika kumba kune zvatagadzirirwa kuti tiwane tichibva asi tisati taenda tikapedza basa repano vanokwanisa tichaita rundaza tichienda kuna sekuru handiti toita rundaza totoisa maruva kwasekuru handiti aiwa kana madaro matizorodza kuti tivaudze kuti sekuru shamwari yenyu yaita sei yauya maakugara pamwe chete maita zvei Thank you.